Muri yeZimbabwe ndauya nhasi ndingori ne-quick update kungokuzivisai zvinhu zviri kuitika. Munongoziva kuti it's very important tigare tichingocommunicate tichionesana. Nhasi nyaya iri panapa ndiri kuona Advocate Nelson Chamisa vari kutenderera vari mumavillage, mumarural areas vachisangana, tingati kana kuti vari kurabha mashoulders nemaelders emumavillage. Ende chiitiko chakadai so ichi chakamboitika last time pavanga vakuda kuzoenda kunolauncha Citizen Coalition for Change. Vakambotenderera nyika zvekare vachitaura nemaelders emunyika vachionesana, paitotaurwa zvakawanda vachidiscussa zvinhu zvakati koshei, zvinova zvinhu zvinotarisirwa kuti ndo zvakazovabatsira kuti vange vachiopena kana kuti vachilauncha political party inoitwa Citizen Coalition for Change. So ndiri kuona vanhu vazhinji vari kuwirirana nazvo, vari kuti zvaapadhuze kuda kuita defining a new path and stuff, but ivo vakangotaura vakati in rural Zimbabwe with community leaders and elders in Munyikwa and Muchekaya Wora. Blessed Sunday to you. Ndo mashoko ega avangokwanisa kunge vachitaura. Munongoziva kuti vachamisa vanogara vari pama headlines, anything chavanenge vaita chinototi chisvike kune vana veZimbabwe, but tiri kuona kuti iko zvinezvi vanofanira kunge vakugadzirira kuvhura imwe political party since pari kutaurwa zvinhu zvakawanda wanda vamwe vachiti ana Chabangu nerimwe team rakasara riri mu Citizen Coalition for Change vakapuhwa mari political funding vakapuhwa it's a lot of money yakapiwa team rana Chabangu yakashiyana kuti ZANU-PF nana Chabangu vakango ndoma political parties ari two vakangoshiyana mari iyoyo yakabuda ichibva nekunana vaZiambi, ndo mari yakangono share no ndobva vatoisa mari pakanaka. Saka pari kunzi apa manje vachamisa semunhu kuti anenge asina kushare mari, saka vakaona kuti maybe it's time yekuti vachita vachigadzirira kuita imwe political party, because these guys kana mari vapuwa iri political party vanenge vakusimbisa muscles, kusimbisa nyama, kutanga kuita zvinhu zvavo nemari idzodzo. It's either kubuild a political party kana kuti kushare na mari idzodzo kuti vange vachita se vadzijika. Saka zviri pa 2 and you still remember madays aya vangonzora vakambozviita vakatora mari dzacho vakadya kumashuro, anditi vatora mari idzodzo vakadya from nowhere, boom, ndo pakazongobudikira Citizen Coalition for Change, ndo pa yasvika ikanovharisa zvese. So apa pari kutaurwa nyaya yekuti matsimba aya akutanga kuitika, like munongoziva zvinhu zvemuZimbabwe inongoitinga history inoramba ichingozvidzokorodza kuti ndo something chinenge chakada kuitika. Saka nakotirikadza ndingodarika nepanapa ndichingozivisa vanhu zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika, so that imi mamuzojambwe munhu unofanira kuona masteps ese tichingoratidza kuti ayo history yakuita se yakudzokorodzeka futi something is about to happen. Ndo nyaya ndangoya nayo panapa kuti ndingokuzivisai zviri kuitika.